Só ndakambanda nayo chikoro nomfundo kwabiri. Wakawata pamusoro pomwe mubhedha. Nama watu wakasvika shumira uri pai. Jamani hama. Ana kubona kutodzera kudi tambaresi. Iwo wasina zvakanasi kutofuzana. Nokutanga ayimuziva. Ndanga sina muziva itoenda. Nema kuti ndozvinota ndizvokuti kwama yakuti Alright. Saka demo tu. Boleh jauh orang ramai. Ini nyara kau beli. Nong nak buku dia kan mana macam kamu kan? Kalian sweet. Ada orang. Aku dah tahu dah tu. Abang nu tahu orang ni. Anu tahu orang ni. Jangan guna kamera itu ada. Amba kamera ni orang mana? Ambo kumir musik. Ayo asyik mau dia ekspedisi. Cuya lewe. Ya aku ni suka orang ro. Aku jalan tahu. Anak jalan jauh ni. Ini jadi menyara di sana. Cuya, uya guna. Udah sekarang tinggal. Hidup sama sih. Hidup sama. Kau ni mungkin suka mungkin berpaduan. Alright, thank you. Shina kalau kan basikula tamba mubutu na shinyaradzo. Na ngakungowanda mubutu. Só ndikona mai spa just kuti nene mungai. Wakaenda nechipatara. Ndikona sina ngo bandage. Ndinda imeli posenda chazoenda kosiku. Ndisini. Só ndikona bandage wangu dai. Kwaita si ndi basikula kakusa tamba mubutu. Ndosaka nchiti hama yako mungai. Shina ndikati 3 primary. Baba tiri primary. Oyo. Sabiriri. Ndokumwana yake. Ndokumusisi yake. Babiriri. Baba kabiriri. Oyo. Wainda South Africa munashi. Senya scholarship. Baba ko. Oyo. Wainda. Amene koko kunendege zimeenda. Thailand. Kambo Thailand ni mukama. Amene Thailand. Kaza ini mama ini. Ele tá falando gaúcho. Você quer dizer mamãe ou China? Nós vamos juntos. Como que ele não é China? Quando vamos de China, vamos. Será que não vamos de China? Não sei que não vai ter de Deus. Não vou chamar de mundo de Rama assim na de tudo. China, ele na de tudo. Chama. Como é que não pode chamar não? Mama mtende. Mtende aje. Ngala. Kaka nene isanzo yangu. Yabo. Pa atenga ticket. Domne prem. Ticket wangu kwa 26 years. Kwa kumfanya neno na prem huko. Na ya fari. Wakati chima tu. Kama wakati wapla zvinwe tiketi kaitanga zvikanzi naye mama ukaonai ikakutukunyuka pakuru ndikakuita kosi yangu andikuita kuno kosi ndikauipasa inogwa ndikuita chikosi chake aita chikosi chake ndokaa mwemtsvene toda kutenda nekuti sanganisa pa alright toda kutenda Mwari nemukana uno wawatipa wekuti tiwane mukana wekunzwa vachitaura nesu. Ndakutanga kuchingamidza
vatikuta paprogram ino. Zvikuru sei cameraman ndiye ndichatanga nekuti haazooneki panotaurwawo vamwe. Saka kuchingamidzai cameraman nekuva pano kwenyu. Mwari akukomborerei. Ndichingamidzawo zvekare mama nekutikuta kwamaita chokwadi inyasha dzaMwari all the way kubva kure kumasvingo kuwira program iyoyi. It's a great sacrifice. Mwari akukomborerei nekuita zvakadaro. Ndichingamidzawo zvekare vafana vangu havana Noshi, nana Washi, nana Munoshe, nana Muku, nana Diamond nevamwe mafamily members vose ana babati pamwe chete nemukuru ava ndaona varongoradza kuti vane chigaro chiri pamusoro asi ndisange ndavaziya. Chigaro chavo chikutonge chakasimba kudarika changu but toda kutenda nekukuchingamidzai kuti muve pano nevamwe vanhu hama neshamwari dzatikuta pachigaro pafunction yatinayo ino. Mwari vakukomborerei, Mwari vakuitire zvakanaka. Ndozochingamidza Sharon atiunganidza pano. Dai asiriye tingadai tisiri pano, asi aita zvakanaka nekuti afunga kupembera pamwe chete nesu. Keke raigona kungodyika vari vaviri kana vatatu mumba umu vasina dambudziko, vaizongokoka wainini samufundisi wavo but mese maigona kusauya. Keke raitodyika zvakanaka. Asi toda kutenda Mwari nekuti akukokai mese kuti muve panapa. Shamwari Mwari akukomborere nenyaya yeCovid. Mwari akukomborere zvikuru nezvawatiitira. Toda kuchitenda Mwari nekuti chengetedza kuti svitsa pano. Inyasha dzaMwari vana vaMwari. Saka tichaverenga Mapisarema 124 verse number 1. Mapisarema 124 verse number 1 ndiyo yatichaverenga masikati ano. Mwari votiitira zvakanaka. Saka tichaverenga verse 1, verse 2 pamwe chete neverse 3 ndobva ndagumisira neverse number 6. Verse 1 inoti dai Jehovha aisava nesu, Israeri ngavadaro. Dai Jehovha aisava nesu panguva yatakamukirwa nevanhu vangadai vakatimedza tiri vapenyu. Verse number 6, Jehovha ngaarumbidzwe iye asina kutiisa kuti tiparadzwe nemeno avo. Pano tiri kunyorerwa nemurume anonzi David mashoko anokosha, mashoko ekurumbidza Mwari kuburikidza nezvinenge zvaitwa naMwari. David ari kucherechedza upenyu hwake akahutarisa, ari kuona kuti chaita kuti asvike paari haisi mhaka yekungwara kwake asi asvitswa paari nemhaka yaMwari. Ndoda kutenda zvikuru nekuti munhu watakaunganira panapa is very learned. Dai ari mumwe angadai aisa mapepa ake pamberi asi afunga kuti Jehovha ndo anofanira kuiswa pamberi, kuratidza kuti kwese kwaabva kusvika pano is not because of her intelligence but she has come this far by grace. Anozviziva kuti chamusvitsa pano is not her credentials asi chamusvitsa pano imhaka yenyasha dzaMwari. Saka David ari kuti akazvitarisa munhoroondo yeupenyu hwake, though he had become a king, a great king, ari kuti nyangwe ndine zvizhinji zvandakaita muupenyu, it is not because of me that I have come so far. Sharon, Mwari vakusvitsa pano. 1 Samuel chapter 7 verse number 12, murume anonzi Samuel nemaIsraelites mushure mekunge varwisa maPhilistines vakurira vavachaya zvakati simbei, vanogadzika dombo panzvimbo yavanodana kuti Ebenezer, vobva vati because God has taken us this far, we have come this far because of God. Waigona kunge wakaparara. Mapisarema 124 verse 1 to 3 yabuditsa kuti pane nguva dzatakamukirwa nehasha dzevavengi. Waigona kunge wakaparara ipapo karangarira upenyu hwako unotarisa kuti pane pawaendawo kuchikoro asi wakaenda nawo kuchikoro vazhinji havachiri pano. Ukatarisa upenyu hwako unoona kuti pamaitokurosa nzira muchienda kunodzidza pane vamwe vakatorwa nemota muri pasame school vakatadza kusvika even grade 7, you went to A level, vamwe vakatadza kusvika A level, vamwe vakazobuda results vaparara. It is all by grace. Ukagona kuyambuka ndo chinhuwo chawakazogonawo chandisina kugona chekuyambuka kuenda uko kure. South Africa, you went there, you learned, ukaita zvinhu zvikuru, ukazoita chimwe chihombe but icho ndichachizamawo chokwira ndege kuenda kure. Thailand, Mwari vachingokuchengetedza. A lot of bad things could have happened but it's because of grace that we are here. You drive every day uchienda kwaunoenda uchinoita mabasa ako nekuita zvakasiyana siyana. Mune tsaona zhinji dzinoitika munzira dzaigona kunge dzakakukrasha even une maplans awinawo upenyu but Mwari has been safeguarding you kuitira kuti usvike pano because of his grace. Saka tinoti Ebenezer because God has taken us
this far. Mwari ndiye akusvitsa pano. It's not by you, it's not by your intelligence, but inyasha dzaMwari. Mapisaremu 118 verse number 13 inobva yakuditsa kuti Satani akakusundidzira asi Jehovha akakurwira. Inoti kundisundidzira wakandisundidzira hako nesimba. Rechirungu rinoti you pushed me violently, but God has been my protector. Saka Satani akakusundidzira nesimba. Ukatarisa mukati meupenyu, there are a lot of things zvinogona kunge zvakaitika apo Satani airwisa mukati meupenyu hwako. There are a lot of dark corners mawaifungidzira kuti pamwe mukona umu handibudi, but God has through his grace taken you out of those corners. Pane pamwe migwagwa yawaifungidzira kuti you will never reach your destination, but kubudikidza nenyasha dzaMwari, Mwari aingokuchengetedza. Nedzimwe shamwari nedzimwe hama dzagona kusafarira kuda kwako, sekutaura kuti Mapisaremu 124 verse number 3 iri kubuditsa kuti pane vanhu vanoshandiswa nevakaipa. Verse 23, vanhu ava vanomuka nehasha dzavo vachitumwa nadhiabhorosi. Chinhu chikuru chinoitwa naSatani kuvaraidza maKristu kuti vafunga kuti kana vakunamata va safe. We are not yet safe on this planet. The devil is still trying his tricks kuona muKristu achiwira pasi. Pawaita zvinhu izvi zvata chinhu chakanaka, asi Satani ari kutoti ndaakutangawo pauri kuda kutanga naye. Saka iwo ziva kuti pawabva pese Mwari ndiye anofanira kutendwa, nekuti ndiye ari kukupa a guarantee yekulenda on the next landing stage. Nemhaka yei? Because they are enemies. Sharon, pawakapasa grade 7 ukapasa A level ukaenda Monash ukaenda Thailand, they are enemies. Vamwe vanotisu tiri pano techingokusekerera kuti tidye makeke, but we are your enemies. Zviripo ndezvekuti haugoni kubudira in this journey without Christ. Ndosaka murume anonzi Samuel vakazotaura kuti zvese zvaitwa zvapera, I should take a stone ndigadzike pandinoti Ebenezer, nemhaka yekuti Mwari ndo vatisvitsa pano. Saka mashoko angu kwauri Sharon ndeyekuti it is God vakutora kubva kwavabva kusvika pano, ndiMwari vabva newe kusvika pano. Chitendera Mwari ivavo kuti vafambe vachienda newe. Take Jesus as the stone of life, as the rock of life. Ufambe naJesu, uzive kuti hakuna chinhu chinokuwana munzira kana uina Jesu. When you are with God, you are very safe. When you are with Christ, you are very safe. Nemhaka yekuti zvinouya zvinonopondera padombo rinonzi Kristu. Mwari vakukomborera, Mwari vakuitira zvakawanda mukati meupenyu. I know God has a lot of plans for you. Pane zvimwe zvizhinji zvatichapemberera muupenyu hwako nemhaka yenyasha dzaMwari. Izvi kungotangawo izvi. Tiri kune mumwe muchato, napenda kune mumwe muchato wandakaita Zoom. Kubva tasvika pamuchato taona zvakasetwa kubva tapiwa tumwe twanzi tuma-appetizer. Saka isusu nenyaya yekuti tasina kuzijaira takakurirawo kumusha, kumwe kwacho taisaziva kuti kune chinonzi appetizer. Tangoti tazviona zvakaungana takabva tamhanya bva tazvituta, tikaruwa nemasekonzi tikaruwa zvese. Patakazosvika pamain menu manje matumbu anga azara, tangochitarisa takatarisa chikafu. So I know this is just an appetizer. We cannot be satisfied by this. There is a lot that is to come. Mwari achine zvizhinji zvaakakugadzirira, pachine mamenyu mazhinji akakugadzirira. Kana atanga newe Mwari haambokusiye. Just continue trusting in him, uchigara naye. Mwari vakuitira zvakanaka, ngatinamate. Baba vedu vari kudenga, Ponesi wedu Jesu naMweya Mutsvene, vakutendai Mwari nemhaka yaSharon, vakutendai nemhaka yekuti makamuchengeta upenyu hwose kusvika panguva ino. Pane vazhinji vezera rake vakapararira munzira, vamwe vakaparara nezvirwere, vamwe vakaparara nemhaka yehasha dzevavengi, asi Sharon makamuprotecta kusvika pano. Tinoti Ebenezer, because you have taken her this far. I'm praying, Father, that you plan and prepare greater things for Sharon. Mune zvizhinji zvamunogona kuitira murandakadzi wenyu nemhaka yekuti angofungawo kuti there is a need yekuti titange nezvaMwari. Chimubatsirai kuti zvose zvaachaita kumberi imi mugova mubetseri, mubatsirei kuti ma-programs ose angaita upenyu ave blessed by you. May you bless all her endeavors. Mumubatsire kuti paanopererwa nemazano auye kwamuri, ma-challenges paanomuwira amire nemi. Pazvinhu zvose zvamungamuropafadza nazvo Mwari, chatinokumbirisa kuti muropafadze nacho ndechekuramba akazembera kwamuri Jesu, nemhaka yekuti panyika ino hapana safety. She has a lot of projects, she has a lot of things that she wants to do. Bless all those, bless the family members. Komboreraiwo support yakadai
inoitwa nehama neshamwari. Ropafadza vanhu vese vari pano. Zvose zvatichaita Mwari dai zvingaropafadzwa nemi. Mapedza kutikomborera, tibatsirei kukutendai. Zita raJesu tanamata. Amen. Mwari vakukomborerei. Tinongotenda mufundisi. Vakariverenga shoko. Warinotangira uswa warinopera. Rakaverengwa rese Bhabheri. Right, tisina kupedza nguva yakawanda. Topa inonguva kuna mai vemunhu. Motombotaura nhasi. Mai vemunhu. Motombotaura nhasi. Mai vemunhu. Ngoti maviri matatu. Maria Musalema, shamwari yako ndakamuzwa mukadzi anenge nhumbi anenge checha kati unoziva here munhu anonzi hama yako panyika umwe akati ini hama yangu wakaibereka mai vangu vakandizvara ndo hama yangu anoziva umwe wati baba vangu umwe wati sisi vangu umwe wati munyina wangu wakangosimuka yakati ini hama yangu inetidoko kana kuti wazvipe neni kana kuti usiza ndakaita izvozvo handimboti hama yangu shironi kana kuti muvakidzani wandigere naye ndiwo ndoti ndo hama yangu kupedzisira ndikafa apo kana ndikadonha chino nhambo zvino kuti mai vangu vadonha haatombozvi kuti mai vangu ari papi kwati papi asi muvakidzani wandiona maisa chipapo anosa kusvika ndasvika ndatopora kana ndatobuda ndatoabuda zvimbe chete nomuna 46 kuna nina mwana inikandibari ngozivi kuti ndashirondera kuna moshini moshi kana kuti diamond akadonha vari panapa vambourega achifaka kuti hadi zvikuranganya rimwe gore chino nakaroka nebhasikoro achitamba murodhi vanachinyaradzo vakangowanda murodhi muno so ndikaona maiswa jesu kuti neanomuraini vakaenda nechipatara ndakaona chino nangobhandijwa imweni kosi andichazokuda ita kosi yedrisimeting so ndikaona abhandijwa wangu dai kwaita sei nebhasikoro ndikakuisa chitamba murodhi ndosaka ndichiti hama yako muraini chino ndikaganda muzive chino mwana wangu ndakavabudza ndikati munhu ari muraini mako next ndinoakora ndo hama yako usati muchaira munhu chiti mai vangu ndoonoitai tawatichi ndosaka ndaenda kuti anogone kutendai vanhu vese vari munguo muno muraini shamwari dzashirudza vasina kutokatozidai watonduza kuti vanhu ndichatobvisirwa nemashamwari ndo vana mai vangu kamuri kushakira ndikawa ndikadini jamwe ndanimhachikatana namai vangu muno muraini vangu omuravo ndo hama yake nyangu akanzi aita sei aziya nenzara achamira chaanacho mwana achapembera unochivakupandizvoi saka ini handigoni kutendaira nekuti munhu woga woga tese tine zvibereko chaita vana chadini takaita vana tikadini asi next chero vana vangu choro kwavariko choro uri kuchikoro chekuchikoro chaikunyinjangu vari kuchikoro uyu wanoata naye ngokuti hama yako chiona ukowa chiro ndakambanda naye vari chikoro nomusugoti kabiriri wakavata pamusoro pomwe mubhedha
nama watu wakasuka shimira ulipai alipasi jamani ya amai na kumbona mtawajara kudi tambaresi ewa wasina jokana usiku nokala sina alimuziba danga sina muziba yaito nda nema kutundu zinotandizo ngokuti kwa maya kuti bona saka ndichitaura kudai ndiri pano yangu mukaona areshe yangu adini unotaura zvandinoda kwaari yangu akapindura mapindurire chii mwana wana unozivatisa kuri kunyanya vamwe vamazibaba chinozikumana chidoko ichi chinhu chava chimonge chisangozvasisi akambwana chiri namai mishi mishi anozoacheya ndinotaurakawa namusimba mai mishi anonga takitamati nokubvunza nemati bhaibheri amenzvaidozvanambamo ndakangobvira kanyingokaneusikanzekuti zvesinokuta ujairani vakuti nemwana wangu iyozvakuti papapa asina kujairana nemapindu tiona mishida angamuza kuti umwama ndikuzane apindu anogona kubva ndekoko akinda kuchikoro okusa kwese kunofura kaya unza kakutanisa kakuta gugugudo tikatineyo ukusvika chidoka kudhoka nemishi wakuda kufuri doko yakure kuda ane things zangu zvakuda kuti mai ane things siyange mwana ajira kuti mukana mwana ashinga pano jara kwese nasvika kudhamuna chipinda mudzipinda pano ukamutuma chinhu kwaanenge achiti mamandi unozwa kuti iwe woga unongozisa kuti ndozviitika saka muna ndinoti hauna ndinotenda cho makagara mwana vana munungu zvese ukuita nevasisava haiwa nongozotaura navo vakangokura vachinguvawo munumuraini vamwe vachidini ini ndakazoini vanhu vachinzvanosivavakati vanga vanana vazokura kwashirona anashirona achitambana nakero nemapura nanatino achitambashirona nanashirona nokuti vamweashirona zvichitumuroturo tino chichiro chichikunakirwa chitamba achidini tichingakukura tiri mumaigazira saka zvikazorovawo zvinozve zvangu vamuboyawo ndimumokura ana achidikisangokurachakugasvananganakanawo naanaredio achitamba bhora anashiro achipinda kuchikoro ku3 primary baba 3 primary oyo vabiriri vakomwana yake vakomusisi yake vabiriri vabva kwabiriri oyo vainda kusouth africa monaship vabvako oyo vainda amenekoko kunendege dzinoindawo kuthailand kaimboti kuisland nimbokameni kuthailand ikanzi haini mamaini thailand achakunatingautswa chakudzekere zita mama aukuziwashaina anozongotumira mamakuthailand anaishai wane zvanhu zvitema saka mundivoone zvichaina nezvizvi zvinonganitumuzvikira kuzvikona nyango zvimwe zvinondizama asina handitozvichaina handitaile nanditomboita mama unoita mukwasha wedo kunofuta mamakuteve masaenzani inovaga katamene isarizo yako pa atenga tiketi ndomune prem tiketi yamwanifa 26 yemuto akasvika kumuswa neno library mumu korona yavhari awakacheka wagara waaplaya zvirimwe tiketi korona yakaitanga svikanzi naye mama ukaona ikakuti kunyika kakorona ndoda kuita kosi yangu andikuita kuno kosi yendinamwe ndikauipasa inogwara ndikuita chikosi chake aita chikosi chake dokaa
Mufundisi la mudala. Mwana kusendera ndeche kumavu. Mimi ngizomaita imi. Ayika kodwa totesa. Tenda ngakuthinda. Ah, tatenda. Right, tatenda. Maizwa history yemusikana yekudonera vamwe. Adonera vamwe baba. Musikana wacho. Right. Ya tatenda. Mai vazo magwetu vanhu vazotirova. Uzazonyanya kurova kana motirova handiti. Hanzi kutirova. Right. Nguva ino tichapa nguva kumwana mukuru. Ndo mwana mukuru pane vana vose. Mwana wa birthday girl. Mwana mukuru. Hapana nhasi tirungochima vanhu. Good. Makadi vabereki. Ndinotenda kuti namusati mandiona vanenge vakandiona kune kutanga uri pokutanga pane vanondiziva ndohamba pane 1 2 3 4 ndangwa pastor kana kuti prophet ndonga musati mangondiona ndonga ini ndakagara muno muchine zvekuti zvimateri zvimarodzi zitanga kugreat mangu basa kare kwekare paiva namwe vanzi vari muzerere mubofu right vamwe mese mati mandiziva hamusatika vomunoona vese vanenge majaindi akadarika ini navo ndogona vaverenga kuti panoda vamwe kana kuti 10 pamusoro pavo kuti vasvike kwendiri. Yes. Munoona ndoti kule vacho vanenge vahombe pane vamwe vese munonge munorespekta. Handitika. Ndafanira nokuungana kwamaita pano. Sezvo mashoko ataurwa napasita ndinomatenda zvikuru kuti varopafadza mai vangu kuti mai vangu vacharamba vachitungamira kuti varamba vachienda mberi nezvavatiitira izvi. Noruzhinji hwenyu kuya kwamaita ndinozvikudza zvikuru. Ndinoti rambai makagara nawo zvakanaka. Handina mashoko akawanda ndonyanya kutaura. Ndatenda. Tenda nekutendesa. Right. Nguva ino tichapa kuna Sahwira. Sahwira vacho vanonyara zvavo asi ndichati vauye nekunyara kwavo ikoko. Sahwira. Sahwira musaramba vachamwari yenyu. Asi motoda muuye sei. Auyai kana kuti hamba pamusoro pematebhuru achisimudzirana mama. Vasumudze vanhu vachakurovai vasumudzei. Vazokurovai vanonyara zvavo Sahwira vacho ivavo asi aimonyara. Pamusoro imese matitsikawo pano ndakutendai for your attendance. I think aikuda kungoronga but vanhu vakasa acknowledge it's nothing. My stay here was as long as welcome. I don't know back then chigadzira mapapers angu nene zvadaitawo and the first game but then later on but going back at number 08 I think Shiranga plays the score. You'd know at least from Harare by Ellen Lanyama. You'd know at least to score right on motion. At least a goal per week. You'd know you get at least a goal from Sharon. Yeah, I don't know and you make some requests. I never met it before, but we're so attached. So many times I don't acknowledge some of the requests, but we had never met before.
nongoti ramba mune rudo rwamunaro shamari. Thank you. Uramba uchingoitira wangu. Thanks for your love. Thank you. Ava vanonzwa mataviri ndosaravo. Oh, mataviri ndosaravo. Thank you. Vachitanga kuuya muHarare. Vachitanga kuuya muHarare. Vakatanga. Ndikatozonzwa paredhiyo ndikatozomhanya vakuzowanikwa. Right, vazotaurawo kuti sister vaifona tichiisa zvichemo kuti toda chakati. Havaingotambira zvichemo but hapana zvavaizoita. Ndoda kuti brush ndoda kukogeti but zvangonzora ndazvinzwa kogeti mosvika pakuvhara isati yauya. Akazara nemukomana wayo think dzakusvika 15 years now. Yeah, achirasika zvake kuZBC nekudini nekuzomukora kumaoko emapurisa arasika. Yeah, usazonyanya kurasika handika. Yeah, ndatenda hangu. Saka pane ino nguva tichapa kuhanzvadzi. Hanzvadzi dzanga dzamborequesta kuti tautara tese but kune hanzvadzi yacho favorite ane vese. Vamwe vanhu vandofunga kuti mwana iyo zvavo vanowirirana chekuti pane saka vanga vasunday. Saka Diamond wataura shamwari ekunyara kwako ikusha nongona ngokumbira kana mari matenge mugara kana sweet akutotaura zo apa ndinotaura wani anotaura inyaya kuti asikuona kuti kamera iri kwari amba kamera anotaura umone hangogumiri mukusika aiwa chimoya kuti ebedike chiuya zvewe uya akonisika ulero kuti aranitaura anotaura chokupani ichatomunyararidze baba. Chiuya uye kuno Sakana mpingo thank you. Nhasi wareka kutaura asi watotaura zako right. Kune Sawira watata kukangana Sawira muhombezi Sawira havakabva kure. Nhasi nonzi vachatotaura Sawira nekusanda kwavo right. Saka Sawira Tatiana vachataura. Sawira taura Makadii tinofara hangu ndinonzi Tatiana. Ndofunga ndaziva Sharon dzakutosvika ku12 years manje. So but 12 years dzese idzi Sharon munhu uyauya anoti onekwa kufungo dzayo izvozvi ndapererwa pandiri ini life handichada ndaremerwa ndabho. Sharon anobva akuudza kuti uri kuti wabhoko natotokuudza kuti hausati watanga wani
because kumberi uchifamba zvinongoita zviita sei zvitanani. Unogona kumufonera ndofunga tine history yekuti ndikatangotaura naye ka. Even ndiri kubasa director vakuzviziva ndikati Sharon anditi vanobva vati okay HR ndichadzoka tinotaura kusvika iye ndiye anozoti pamwe munembaita manoko akawanda because office yaHR I think ipublic office munopinduka nekuita sei nekubuda uzoti atati I think izvozvitangawo kuita sei kushanda because munogona kuita 3 hours mukandibvunza kuti mamuchitaura nezvei ndogonoita blank no ndichazvo zvekuti unenge une shamwari yako yekuti nyange wasvika paunoremerwa ukautaura naye munhu anozokuona after unenge wafresh even kana unge uchifunga kuti aiwa izvozvi zvazvichaita unenge wakuti zviri kunyatsoita sei zviri kunyatsoita so on your birthday day ndofunga ndingatanga wamuziva achiri kunzi Sharon zvainakidza neshamwari yangu inonzi Sharon but paazosvika pakunzi Shema TV ndakatanga I think haana kundiudza kuti ndo zvaari kuita so ndava paFacebook ndikati no voice iri because ndasina kutarisa like Facebook inongotanga uplaya mavideos next ndakatanga ku voice iri pandadzoka pandatarisa ndikati Sharon pandati ayewo pandarega ndiite kuita sei kuzuma but ayewo hasi Sharon pandati nai Sharon wambono kuna ari kunzi Shema TV but voice face yako zvese ndofunga akangoseka akati ndini because namuri mugurupa ndii ska ndakamboti ayewa ini ndikukomenda asi handifuni kuti vanhu vazive kuti ndiani saka ndangokomenda ndisinganyora kuti Sharon chi ongotangoti vanhu ayewa uchisenda ma-invite kuti vanhu like aipage asi ongosingada kuti vanhu vazive kuti ndiani so I think now zvakutondinetso ndoti Sharon ndoti Shema TV so pane paakafona ndada kufonera mani ndikati andikuitira kufonera Shema TV handisi kumubata kana mama ko hasisiri Sharon yakuti Shema TV nepakati peusiku here so in other words it's an excitement yekunoti shamwari yako iri kuita zvinhu zvakaita sei zvakanaka and unenge kutozviziva kuti munhu wese ada kuassociatwa naye nguva iyoyo kanenge akuita zvinhu so on your birthday Shema TV Sharon Manjera I wish you all the best and I understand ndiwonogara uchindudza kuti mufaro wemunhu unobva mukati wozobata vamwe pfudzi so I wish you all the best and that joy, that voice, because it's gold. I wish it to be melodious, I wish you many more projects, like there should just be many projects. The point of not starting, I say I'm overwhelmed. And so we crescent the I wish you all the best in life and everything. Hey, kwakuda kuchipisa. Ungoti gaga. Ulikomana mashoko mamaji. Saka ungoti ndo cameraman wa Shema TV wa. Mabasimbi. Into tikomukudzei. Yeah, ngazi ya Sharon. Shema. Oh, Sharon. Sorry. Sisi Shema. Number 5. Nyumba ya mai wangu. Ndinongoti birthday. Na sisi wangu. Haina ndinangu chekunyanya udi. Toko kutenda yana mai kuodzana naye bana kutenda chikuru. Sikutana da kuimbira office. Visit Baba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Shema. Happy birthday to you.
birthday to you, Shema. Happy birthday to you. Kutenda. Aiwa mukomana wacho anoimba inyaya yekuti apa anga achinyara zvake. Asi mukamubata yenyu achirwa mambozvitereri. Vanoimba zvokuti magetsi nyangu akaenda pano. Handinoona magetsi aenda. Saka unongoita uchiipa kana ndadi. Andinoona. Ndonongoita radio yedu nhasi. Right. Hanzvadzi haisiyo hanzvadzi hombe zvayo. Anozviti ndiye muhombe. Takagara muno muna 46 nyango zikazimbavha tiri safe. Aiwa nyango zikazimbavha tiri safe. Tine monyara yedu muna 46. Tongoritenda monyara yedu. Kawai hacho kumberi kunyanga kuna. Do cameraman, do bodyguard, do ango, do zvese. aishandizoroka bata mai zvinenge wechishi echiremira uso makandimese nonga mese mondiziva ini ndakakurira munomu since 2009 ndaigara munomu ndandambosima ndakaita izvi ndonzi monya udidi haa izvo manje mandiita ndichikura inda ndakatongoundawo ndakatongoitawo ndichana ndichiratidzawo kuti maybe kumberi uku ndichazosimba. I remember one time 2019 yes papakaoma zvinopaipa zvekuti mama vangu pakadzowa musha akandibvunza ne mwana wangu ukurwara chii kati hapana mama zvangomawo chichichi. Then last year mama aivawo futi last year kure kwezo zuro vakasvika maya vakanditi naiwe uda kuzemba kusvika pakuda sei haisiya yokuti lunyaya yokufema mweya wawanda straight but tikuchengeta vanamuka hamunoona kakuzadza hembe izvezvizvi trouza rakatopfeka ndirangu agacha yeye kusimba ari kuchengetwa ari kudya zvezvo ari kudai papapa kana keni wamubvunza kuti wapedza uri mwarini hakusi mumusoro enzara kuti kuita sei esi tozati makeni hatimamwe everyday but isinawo like zvimwe zvacho zvakutange zvitori normal nenyaya yekuti zvekuchengetwa kusimba wokwati kutoita kumatauzi kutadza kukwana kudai nekunzi mamonya nekudika nekuda kwavo dai vasiwa dai ndichingoriwo chizamurefu vasivoga apena vakanyarira vasivoga namai vangu havanotengetawo nana angonosha nemajokusi vachingowanzirawo ndonga kuti wanzira anzi wasimbisa wadii maybe next time ndendisina unyaurai hana izvozvo handikona angu kuimba straight mashoko andatauraiwa ndokuimba kwangu maita basa. Aiwa tatenda mwana uyu anga akaonda munongonzwa ivi munongonzwa anga akaonda iko zvino hachagoni muri kuona maiki ndakati kubata makono matenga yangu dai zvakatobhalanza ndinoda kutenda kana Diamond munoona dama kutsuka kudai aitombogona kutaura asi nyaya yekuchengetwa mashoko akasvika pakupera vakungotenda ndogokutenda Washington nokutenda kwawaita kutenda kwawaita ndokutenda saka nene nda kuzosvikawo pakuzvitenda kuti ndambotenda kuti ndatenda Washington right ini ndakamira pano ndichataura ndakamirira vanhu vakawanda ndichataura ndakamirira vanhu vakawanda ndichataura ndakazvimiririra saMC ndigotaura ndakamirira hanzvadzi ndigotaura ndakamiririra
manager ndikotaura ndakamiririra baba ini bamboni vanzi baba vari kwere ndindototsvagwa baba pano ari kwere kana vanhu vemvura pavanondondipaiti right vari kwevandoti ababa pepa rauya right saka ini ndangotenda ini naSheroni age yedu difference yange yakakura but titakakura tirwa tese tairwa zvekuti zvisina mukare akamboona ini ndairamba kurowa indairowa futika enda zvinondotorova saka takakura tichirwa ende pamwe pacho ivheni nazvino tinombofura chinetsana pano neapo asi tinongotenda hazvadzi yangu kuti harudochi tinozosvika pakunzwanana ndo chikuru chandirangotenda ndirangotendavo kuti tizosvika pano ngatisati tambonyanya kuungana zvakadai so tisati tamboungana kuti hanzi tazoungana kuti pamwe pacho tokanongoungana pataiunganira tichi mulaini kana kuti rechingwa kana kuti asi kuungana hedo tichitira kuti tatisati tambosvika but kuburikidza neveshe matv takutozikanawo pasi rese zvino mukaenda payoutube unotondoonawo ndiripo kuburikidza nani naShema TV yeSheroni ndinongozvitenda izvozvozvo ndinongotenda right saka pane ino nguva toona chikafu chinenge chagadzikwa asi zvisati zvatanga izvozvozvo tira kuti isusu birthday girl tira kuti atambe nochinhu chihombe asi birthday girl haazongotambi hatiti mazuva namaji saka tichati anonzi tichata mapledges hatitika vachingopleja mumwe achiti aivhiwi mumwe achiti novhiwa mumwe achiti avhiwi mumwe achiti novhiwa right saka munya sasa wera mukuru pledge yako yakamira sei iri muikokesi totambira mabhondi totambira swipe totambira kana foni yako bata totambira iyo alright inisa MC netwendi bondi yangu andikubhidhana andito atani ino yangu yapera andedze kuAmerica andisine rete 1 2 3 4 5 6 7 and it MC do yo inde kuti asi ndenge ikombe alright iyo bondo uchiri kutsvaga udero imwe dai ini kwa utaka watake kuna bondo kwa ayo bondo hey ai kama Diana rubada ba oi ku music aiwa music inabasa ubata mandi yangu bata ngo bata kwa sofa kuna anotera atambi kana kuti ndindogana ngoti atambi ora kambo tamba toni yeah digati ni busy
unogona kutiridhira museko kubatama museko kutaile museko kutaile kune miseve iri kune mapfumo okutaile kana kune uta right saka birthday ko munogona kusana kutotamba isade yobata mberi mama tunontemberi ya beji kwa vi Digi, não precisa de. Ai, Diamond, não vou ver isso. Não vou ver isso. Água. Casa no jambas. Ai, João. Ai, isso. Ko DJ ali. Aru binam. Zé, amor. How do you look around? They would not have say. Show them. Thank you. Once I was mzaya wangu ndotombo kupindira. Sipoke. Mzaya. Ndakutombo kupindira. Mwalipindira ndikase. Wokukwidza nani mzaya? Kukwidzana paiba. Mwe mzaya futi ndauti wazaya wangu wakwidza newega iwa. Mzaya wangu ngasatiza. Ana maglasi. Aruto uya. Mwachira ntapo mwatano. Uya. Mwandi. Tatiri kwa Thailand. Atinango kuudza henyu kuti atiri ku Thailand. Mama mchitshaya kwa weekend pa tatiri. Thailand. Right. Good. Kwakuradza kurusika mene. Mene. Aiwa. Matanga takamirira. Right. Indoro wemene Vanhu kuti ngari ku Thailand naye baba. Vana kuzokura wendege aenda ku Thailand but vamwe vaenda ku Thailand. Right. Saka mukoma bhodzi. Masvika pachirongwa chakanaka. Sita vangu ndavakangana zita. Asi muri sita vangu masvika nyungu yakanaka. Right. Thank you, thank you. Right, vari kumisawo mari mahagi avapiwa. Mahagi pana baba ivi. Right. Yeah, thank you. Ozoma ukone kuno today. Komakadiyo. Right. Chirongwa chiri panapa vana sisi nana mukoma. Kutamba kwemusikana. Vabva vasvika saka varume vachienda kubatsirana umwe dzavo umwe dzakakosha vakadzi uwa murodza adzoke anototiza thank you saka ngomabhodzi vawanda nangomabhodzi masangana ana bhodzi vari bhodzi saka nhasi mimi mukoma zvichipitikana zvokuti chirongwa ndechekuti musikana atambi saka pari kubhidhwa kunzi otamba yakandorega then highest bid anobva azongojuza songu yake kuti songu yakati hakuna songu dzisiri kuimbwa dzechimurenga dzemuchongoyo nesimwe muchongoyo mukati dzekuthailand dzana macheso dzese right vabva vasvika muchioni vatatakamira tova nehomwe dzese vabekugara
ngavasvike. Right, so ndonyaya iripo chaidzokorora vachipinda kudai vaidzokorodza right, yeah, ndonyaya iri panapa. Saka ndichadzokorodza kuti ndaona shamwari dzacho dzasvika, shamwari dzerwendo. Right, saka shamwari dzerwendo, nyaya iri panapa ndeyekudai. Kumabvunzi navokudza nyaya iri panapa. Saka muri 1, 2, 3, 4, 5. Vasina kuchizidzira. Vanogona kuwamiririra wachi 6 wacho kuti right. Saka pakati penyu abhidha mari hombe ndiachajuza songo yekuti musikana utamba songo ipi. Ndonyaya iri panapa. Saka ngadzirwe. Anotamba hatambi. Kana kuti inonzi then inonzi munhu anenge azotaura nyaya inonzi abhidha yakawanda ndiachatudza songo yekutamba. Handeitwa wasi yes. Song. Yatanga. Yava. Oh, anotamba. Right. Apa but so far ni maana mataona kubva kumwani. 1 now. Emno wese. Which means makakundwa ka. Yes. Ngoza baba muranga ni 5. 2 dollars. Bakundwa. Apa cheko ngono. Ngokuze zvakare. Right. So far so good. Ni prudence wa. Prudence uripo. Yakusvina hapo ndondwari. So far sawira vabvisa chi $5. Ava ndobva vaita konde vakatedza kuputsa $5. Saka so far tikuti musikana anoramba akagara. Ogara. Ndapedza kutaura kuti vanonoka kusvika vanotamba wani. Tamba wamirira kuti varangarira saka pana apa zvatichaita vakomana maramba kutamba chinzwai kavabereki chinzwai songo yatirakuridza yakaridzwa nemurume uyu ane waiti isongo yake right iri songo yake uderoka chairidza kusvika abudisa mari nake ridzaitishe atogara edu
It's okay. It's okay. Right. Musikana atozopirira kuramba akagara. Asi zveinonzi handi muroyerori ari kure. Vepedyo vakutye. Vakureverere. Vepedyo chimborevererai tioni. Vemuraini chimborevererai tioni. Itai konde vemuraini. Chimborevererai tioni. Kamu ingin materi apa? Bantu apa? Thank you. Majesu arimo amunoda. Majesu dzose. Nakataka vana vavanonzizi varizweraini sabhuku wedu yomuraini. Wambira. Wari kwai. Nakataka vana sabhuku wedu yomuraini. Watikuta. Uremeke kusabu. Otamba here. Vanogona kutamba. Vanogona como maipiwa. Operate minister of the world. Neno is neno mjeo. What's the name of guitar? Nai. Musikana uyu takamuziva achikura tikakura chinaye anga ari musikana akangonyararira kusvikana zvino akangonyararira andambozwanzi akarwa nemunhu mainini aiwa wakakura zvakanaka mwanangu iko zvandiri kuti makorokoto zvambotaurwa napasta gwanu kuti ndimwari wakakuchengeta kusvika panguva ino ende tiri kuti makorokoto chikumbira zvemwari kuti wakupema makore akawandisa kana kutosvika kuma100 chaiko. Pasta gwanu matiitira zvakanaka nokuti matipa soko nokuti mamusingataurani charo nega tese tatidzidzawo kuona kuti uye zvauri izvozvo ndimwari
manje maiguru maita kuti ndivo varire ndisvika ndakutenda mai vakabereka chero ndakutenda muro maiguru ndakutenda dzamwana asikana haisinyore asi vakashingirira vakarera musikana we zvakanaka-naka ndakutendai nekushingirira kwenyu ikoko zvakadaro ndiri kuda kudimbura ndodzoka pane mimeni musati zvamasvika nhasi unochiti maita zvaguma apa kuda zvikuru zvakapfuura apa zvikuru zvokuti tichafara kupfuura apa kana ari makomborero mwainga waramba achitokutanidzai mawo makomborero kuchinyanya kufara vemusha vese mukuzvonose otigonera kamwana ngatimbomberai nekufa akomana wakamhanya nemabhara chero wakabata zvako kamera rikangokudai aiwa akomana wakashanda dangoti inini mwari ngawaramba vachikuropafadza maini muite zvihombe mupfuurire mberi muchengete mai nababa anditi nyangwe neso wakaiwakidzanitengera mota iriko kuziva kurangarira kuti ndakabereka ramba uchiita zvakanaka kuti mwari wokutenga ngwakuchengetei nainini mwari ngaupedzere nguva nemazuva ndakaiwa ndoti ayapa maisha basa vatete notenda kuti vahanzvadzi mashemarians vari panapa ndoziva mafellow team ramukuonai vese is from Monash University saka ndakatamba nawo since 2010 tichinyongora ndachigadzisana kusvika izvozvizvi sori zvenyu changoitanga mini uyu married together don't know saka right nevamwe muri kuona inini ndo vatoti mashamwari angu kana ndichitsidzi kuita mafunctions uye kana ndichibudawo joka ndinoenda ndofunga mwana anogara achiona especially botiona alisa anogara achiona pa most of the time mafriends angu vandoti ava nyange zvaita sei vanhu vandokwanisa kusheya navo zvinhu zvangu zvanoti panapa ndaremerwa tichinetsana tese tichigadzirisana tobva ipapo obviously ndakutenda mama nekutitendera kuti ndinge chita function yataita muzuva ranhasi apasi panopamba pangu panapa. I always say kuti as much as I help my parents kuti pamba pange pachionekera but apasi pamba pangu ininiwo zvinhu zvangu zvichandimirira kumberi. This was a way of saying thank you kuna vabereki vangu. It's unfortunate baba havapo nhasi but yanga iri thank you kuti makatidzidzisa kubva kwandiri ndakasvikawo masters, uyu akasvikawo masters, mumwe akasvikawo pakasvika kusvika kuvakomana vese, uyu ari kuuniversity, mumwe wacho hameno aenda kupi uyo arikoko. Saka zvinhu zvavakasacrifice nemasacrifice atakaona vachiita like kutengesa mombe, zvimwe zvezvinhu izvozvo zvaiitika. Saka regai nditi maita basa. Mama ari kutozvitora seofi asi regai nditi maita basa. Ndochitenda zvakare kana muchinzwa kuti vanangu vazhinji vacho vari panapa vakomana kana kuti varume, uyo ari kokoko zijaindi mwana wangu zvakare pangwana baba vangu vangu vakazvarwa. Saka ndana vatete isusu vakawanda, tine zita redu ratinovapa, hatichazvitauri because vanhu vacho vanozoziva kuti tinoti chii. Saka uyu mwana watete vangu, uyu mwana watete vangu, uyu mwana watete vangu,
uyo futi uyo neyelo uyo mwana watete wangu zvakare vamwe hameno mukati momo mune varooravo hasi kumuona kuti ari papi nevana vavo zvakare ndozvitenda kuti mauya vamwe vacho vamboenda kubasa vakazonunguka zvavo kuti mairaira vari apavo saka ndokutenda nekuuya kwamaita ndochitendawo zvakare vanhu vese vemuna 46 vandakakoka vakaita sei vakakwanisa kuuya uye ndinotenda kuti pandaitsanangurawo kuti ininiwo handizodi kwanike ndichiita sei ndichibatwa nemutemo mushure memwe ndadedza munhu wese azvireve kuti kana ndisina kukoka munhu ndakamumaka kana kuti handimufarira hazvisiri izvo ndaingotariswa kuti aiwa uku takabvawo kare tichingoita sei tichingotsonderana tichienda ndo zvezvimwe zvinhu izvozvo ndotenda zvakare midza. There is a reason why ndamukoka ndofunga ngokuti usaimidza uya ndofunga Milton munhu wandinoti inini zvimwe zvamunoona zvizhinji nangu achingotiza unosira pazhira asi unozodzoka unosira pazhira handizivi haune kuda kwei asi unozodzoka paanenge achiita paipai ndakanotisa kuti unoita zvinhu nechido kusvika apedzawo chero achizodii achizomboti tenda zvakare vanamai kankamwe uyezve navatete vaimabhisa ndinokutendai nekuuya kwamaita hachakwanisi kumeshena munhu wese zvangu ndotendawo zvakare prudence useya vamwe vasina muzive vakambogara pano pamba vane stemd yavo kupi 7 saka nanhasi nongotaura tese nemunin'ina wakamhinomukana muchimuziva anonzi mazvita ndidoctor in making ivavo vari apo muslay queen avo ndotendawo zvakare munyaradzi ndofunga vasinganyatsonzwisa kuti munyaradzi ndeyokuti uya nyangwe pakaitika chinhu takutongomutora sebhuradha yedu nekuti vanhu vazhinji vanoziva kuti obviously mumamai Sharon mune vakomana 5 saka ichitakamuedha semukomana wechi6 ndo zvazviri mukati memba yedu ino ndoonaosani savatete saka ndo zvizhinji zvinoitika munyaradzi is part of our family zvinhu zvakawanda zvinoitika mumafamilies kuti pane mumwe munhu wamunongo adopta automatically handiitika I think ndo zvinoti ndandakanganwa maidhi vari mukati umo vakavanda muroora wangu zvakare iyeye vamwe ndendangokanganwawo montiregerera zvakare avava vazukura saka I think that's pretty much it for isu vantu vadzi hatina kutaurwa isu ndotendawo vantu vadzi hatasiiwa ndotendawo like notion ambozvitaura zvake takakura tichinyongorana nhasi tinozvita but there is a way yatinozofind out yekuti aiwa tinogadzisana zvedu but that's how it is nemafamily mabrothers handitika then obviously aka vanhu vazhinji vanotofunga kuti mwana wangu but kabrother kangu saka nana Washington amukudze ndovatenda uye ndotenda nekuti patainenge tichitawo maprojects tinonzwisana toshanda pamwe chete kutinge tine result zvakare ndo zvinhu zvandinonyanya kutendera mabrothers angu uye ndotendawo kuti mama pazhinji kacho pandine tichita maprograms havapindiri zvekudaro vanotisiya tichita zvinhu zvedu uye nababa vanotisiyawo zvakare ngoti aiwa kana ababa waresha kuti apa mama dii madai saka zvinhu zvandinotenda izvozvo mama kana masvika kumba mozodza baba kuti hanzi ngati thank you musvike nekeke ravo nyange rikapwanyika rosvika riri mafufu saka mama zvangoita unfortunate kuti ndofunga kuramba kanyarara because vane zino saka vakabva kubviswa zino harisati ranyatsokupora ndo saka mukuwana pamwanika plastic but vane zino rikodi rakatozvimba kudivi uku saka ndozvitenda kuti nekurwadziwa nezino kwavo ikoko vakwanisa kusacrifice kuti vange vari pano muzuva ranhasi ndo zvandotenda zvakare izvozvo wafundisi hausokutaka isatasiwa wani atasiwa wafundisi vanofungwa zvinhu sazvatanga kana zvaropafadzwa naMwari vanobva vadini anyway ndoda kukutenda akati thank you very much for this opportunity yekuti dedza panapa ndisiri mufundisi wake iyi hama yangu yepadyo hove ndakangofarira kudya fish panapa umu neshamwari yangu yaititondera isu taiuya umu taitotenga hove dzedu pamaterminus apa tobva tauya tobva tadziti Sharon bika fish aibika fish musikana asati enda kumonashi bika fish rimwe day takasvikirwa namudhara na11 mai vangu vanga vashayisa mudhara anga abhachura so agara ari momomo taifunga kuti tosvika rara so nhandiri nini neshamwari yangu yainzi tondi takatandara umu tigotandara tigokana kuti kumba koda kuenda
takasvika mudhara akagara na11 o'clock akamira achimirira kuti vakomana vachadzoka. Tapinda mumba zvikanzi nana angomirire muti mudzoke. Takanyara zvikuru. So Sharon shamwari yedu chimwe chedu. So Mwari akukomborere nezvawaita and mai it's a blessing kuwana vana vakadai vamwana sekutaura kwaita MC vari kudzidza vana BP but imi mune mota. It's quite fortunate kuti vamwana vasingazive sindaiziva kuti makatengera mota. Ichingosvika makandiratidza no motikari takatengera mota. Ava vakatengerwa mota naSharon. Sharon asati atenga mota yake. It's a blessing kuwana vabereki. Sure Mwari akukomborerei. Na baba izvese tichibika tichidya fish aizitaura achitaura kuti hanzi ndikangowana mari chinhu chanoda kuchinja ifesi yepamba panapa ndozvaitaura ndikawana mari ndoda kudya fesi yepamba panapa. So I want to thank God kuti Mwari afamba newe to this extent. This gives a guarantee yekuti achave newe kumberi, because if some of your dreams are being fulfilled, why can't mamwe auchina kumberi kuti afulfill you? You still have a lot of things to accomplish. Uchine zvakawanda zvokuita, maobstacles aripo to strengthen you, not to embarrass you. Mwari akubetsera. Uyambo uchiita nzva dzako zvakanaka, mufana ari kusimba nekudya. Mufana ari kusimbawo. Chimfana ichichi ndakachona maokei chingombeya maokei chazoyambira maokei. Maokei. Mukuru achingoitawo zvanoita. It's a blessing. Motion mufana kuti nhasi tichingotozorara motion zvasvika. Aonawo kuti hama dzangu dziri kudini. So ngatinamatei to close for the program. Mababa ari kudenga. Ponesi wedu Jesu na Mweya Mutsvene. Toda kukutendai nemukana uno wamatipa wekupemberera Sharon's birthday. Toda kukutendai Mwari nekuti vanhu vashoma vano acknowledge mafundisi panyaya dzakadai. Kazhinji kacho kana zvinhu zvakaoma vanhu they look for pastors. But when things are good, they don't even look at them. Vanokoshewa vofara havo. Asi kufara pamwe chete nesu zvaratidza kuti anokutyai nekukudai. Tanda kukumbira pamusoro pake zvikomborero zvikuru zvamunoitira shamwari dzenyu. You bless your friends with many things. Vanokudai nekukutyai, vanoenjoy your presence in their things and in their projects. Komborerai Sharon, komborerai mai vake, komborerai vanin'ina, komborerai hanzvadzi dzake. Shamwari dzose dziri pano dzasacrifice nguva kusvika pano, vavakidzani nevamwe vose vaita zvakanaka kuuya kwavo pano. Mwari, chishuwo chedu chikuru ndechekuti as we part tibvewo tine mamemories ejoy yatawana pano. Tisanotaure twakawanda asi titaure zvakanaka pamusoro pezvaitika. Mutidzidzisewo kuitawo zvakanaka kushamwari dzedu. Komborerai keke richadyiwa panguva ino. Mutikomborewo tose as we part tiva nematraveling mercies, tifambe kuenda kunzvimbo dzakasiyana siyana tichisvika zvakanaka. Vachasara sarai navo. Zita raJesu tanamata. Amen. Amen. Motivambirai birthday. But pane chinesa ndechoti Sharon makuru atakaita aiti rova saka mbaso Alright, Mr. Boss. Bamba happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Sharon. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, Sharon? How old are you now? Mama wanted to teach 5 years. Who is your boyfriend? Who is your boyfriend? Who is your boyfriend, Sharon? Who is your boyfriend? You look like a monkey. Thank you. Saka zvese zvamuri kuona izvizvi inini ndandine uyu kwesti yangu yandakaita yekuti wakaleke traditional theme. Saka zvese zvamuri kuona izvizvi ndo vakatsvaga, macheya ese ndo vakatsvaga, zvese zvamuri kuona kusvika kune izvizvi
mabhodzi ava ndeamai Magi zvakare. Saka kana kune avo vanoda kuita sei kubatirwa jeko namai Magi unovabata. Nhamba dzavo hatizodzive nemusoro, mai Magi vacho hazisi kuvaona vachitaurire nhamba. Sumukai tumoni, sumukai mtendereri. Warapa, au. Tendera wagone. Yakumbera wagone. Yagone. Mai Magi ava na wafambas. Nekeki iri ndo zvakare vakaribheka. Ende ndandatokangangwa zvakare nemamwe maShemarians vakaita put their hand kuti ndinge, especially this cake is from Shemarians. Handisirini ndakaribhadhara, ndakabhadharwa nemaShemarians. Ndozotenda zvakare vamwe vakasponsor towards madrinks andakazowedzerawo. Ndochitenda izvozvo nekuti ndinofara kana ndichisupportwa nevanhu all the time. Saka don't forget kuti mai Magi vanogara ku3 muna 46 vanoita zvecatering as well. Food yamuri kuona ndimai Magi vazviita zvakare. Pane zvimwe zvandasiyera zvakaita se maShemarians unechembere pana ndichi maShemarians like Shema TV vanenge vachifollowa zvandinoita inini. Saka ndotenda zvakare mufundisi Moze ndandamukangamwa zveshuwa nandatasa keke kana utasa keke unongokangamwa. Saka ndokutenda zvakare Moze anambozanga kuti Moze uchaguma apasta, asi ndozvitenda nemudzimai akarapo akatendera kuti vange vari pasta. Tozvitenda zvisingamboiti handasingazonogona kuparidza ndatoziva nhasi kuti ugona kuparidza nevatipa maspika baba Panashe namai Panashe. Thank you very much. I think ndo vese vamwana kana ndazosirira sori izvini. Alright, tisingapedzi nguva machembere matozinzwa ndimi maShemarians acho hanidika. Zvikangonzi munonzani kuchechi mungoti ndiri Shemarian kumisangano shoko ngarifambe mumagrupu kuti ndimi maShemarian hanidika. Mana gogo kumasvondo ndimi maShemarian asi maShemarian. Wow. My Life Your TV.